Tingangosvika kumhuri yeZimbabwe. Ichokwadi, ichokwadi mhuri yeZimbabwe, ndiri mukati mekufamba nekutsutsa zvina matema namase enyika ino. Ndiri mukati mekufamba, nyaya yandakataura mari mwezuro. Ndiri mukati mekutora nyaya yekwaMurewa yepamba panga pachinzi pari kufiwa zvakawandisa, makuwa manyowani ari patsva zvekuti pamusha umwe chete waikwanisa kuti makuwa anokwana kuita matatu matsva ari kutoonekwa, but vanhu vari parufu vakagara pasi vakaona kuti toita seko panyaya dzekufa nekuwashedza munhu ari kubatsira. Munhu ari kubatsira achibva asvika pakashevedzera kuti ndauya pano, but chokwadi chiripo ndechekuti panapa pane nyoka uyezve ndinoziva kuti mumba menyu umu mumba maamai vanogara pano mune chinhu chirimo chakagadzirwa semufananidzo. Chaivepo mumba. Okay. Zvikanzi hongu, but zuva rakanzi pari kuya kuzoshandirwa vanhu vachibva kunoviga munhu, muprofita ndokushevedzera kuti isai sanzu pamusoro apa. Vaisa sanzu kudaro, zvikanzi kusvika kwaruta tichiita basa tinogadzira mumhiko dzedu. Zvikanzi patichadzoka muchiona zviri kuitika. Vachizodzoka zvakare, zvikanzi tauya kuzobata zvinhu izvi, vauya kuzobata zvinhu izvi. Zvikanzi pindai mumba muone kuti chinhu chamaigara muchiona mazuva ose chakafanana vaisa mhiko kudaro. Zvikanzi tiri kuenda asika tichadzoka pano, but mhiko dzatiri kusiya izika pachagona kuita munhu anorwara pano, but chokwadi chiripo tikabata zvinhu izvi panapa panofiwa. Ndakataura ndiri pakusiyira kuti vanhu vakazoenda vachinzi varimo mugomo, but kuenda kwavakaita paka pakatanga kuita chiratidzo chokuti izvo pane munhu anga ari pamba anga akurwara akashaika kana kuona kuti katatu kana daro. Iko zvino izvi kuswera kwazuro vanhu vakazoenda pakaitwa munamato. Zimbabwe, rega shoko ndichidzokorora chokwadi, pakazofiwa. Aizvi chokwadi pakazofiwa. Ndiri kukumbira vagari vari kwaMurewa vanoziva nyaya izvi. Pakabva paisiwa munamato wakaturikwa mukati memuti, zvikanzi munamato hatiubvisi mukati memuti nokuti tikaudonedza pasi ndokutofa kuita mumwe munhu ane zvimwe zvezvikamu zviri kuitika pano. Asi chakanetsa ndechekuti izvo vazukuru nevana vemunhu airwara pamba ndo vakamanikidza nokutaura kuti izvo tiri kuda chiri mudenga chidzike, kana chichiparadza ari kutiparadza ngachidonhe. Vakamanikidza kusvika chadzikwa, chichidziswa chechokwadi chinhu chakadonha. Kana ndisingakanganisi, nhasi ndo zuva riri kuvigwa munhu wepamba ipapo. Ndiani akashaya? Mbuya. Gogo. Gogo vane vana vavo.